Mutevedzeri wemutungamiri wenyika yeZimbabwe Vice President Constantine Chiwenga wava mutauro munyika vanhu vachitaura pamusoro pemahealth transformations avari kuita kana avakaita kubvira muna 2017 up to now. Vanhu zvavari kuona kuti machinjiro avari kuita zvaraisa maquestions ekuti is he okay health wise. Mutevedzeri uyu waVice President Constantine Chiwenga kunyange ndezvavari kusangana nazvo aisideline is he okay. Sarambira mashoko anokudanirwa panapa nokumura pambira nawo subscribe like kuti wangabele icon. Anoposta this picture amuri kuona vari mapictures emutungamiri wenyika vaConstantine Chiwenga muri kuona rakanzi after coup. Munoona that picture. Then rakanzi after bomb attack in 2018, rakanzi after China trade in 2019, nerakanzi 2025 after precap. Vanoshowa these pictures amuri kuona kuti chiso chavo chiratidza kuti changa chakasiyana. Panapa vanobudanira vachiti the infographic chronicles key moments in the life of the political figure Constantine Chiwenga from 2017 to 2025. It starts with the aftermath of a coup in 2017, followed by a bomb attack in 2018, treatment in China in 2019, and an anticipated scenario in 2025 involving a significant political development that extends leadership beyond 2030. The images suggest a physical transformation over time that is now the subject of discussion in the community. Tomashukwa nokudaita kupana pano kumanizim achiti matransformations ari kuitika ndo yangova nyaya mucommunity. Vanhu vachibvunza vachiti mutungamiri uyu health yake is okay, nakuine zvaari kusangana nazvo zviri kumuaffect here. Tichiona kuti maallies ake vazhinji vamwe vanotsakatika, vamwe vanofaiwa. Tichiona kuti political instability pamwechete nebetrayal ichiroka the ruling parties. And pekutidza mafunguro enyu kudii pamusoro pechiitiko ichi, ndakumesection medu. Subscribe like, turn on the bell icon.